Muziwe kuti ndiri kuti chii. Vasungwa panyika panapa. Vasungwa yekupatisira. Munyika muno. Vanonzi makondemu. Makondemu. Ndiwo vaya vanenge vakungorarama vakamirira zuva ravo rekufa. Saka uyu ndo pandakaburitsa uyu. Kuburuka kubva kukondemu. Kuuya panze. Auya kuna Mwari. Mweya mutsvene. Ndikadhaiwa zvinetse. Ndakutumwa nababa iwe. Muri. Ruvaro kwamuri. Herero. Ichokwadi vana vababa. Ndinotenda kuti ndamuwana umwe mukana zvakare wekutsanangura nhau yandakaitirwa nemweya mutsvene. Ishe wedu vatumwa ruvaro kwamuri. Ichokwadi ndakanga ndirimo mukati metorongo. Ndakatongegwa igwa rufu. Asi ndatongwa rufu kudaro. Ndakagara kwamakore anosvika iwo 21 years ruvaro kwamuri. Asi tenzi vakauya vakaimba hozana. Vakati uchatera tsoka yangu ruvaro kwamuri. Nyora mapepa. Ndakaita saizvozvo ndikanyora mapepa ayaya. Ndikamatumira akaenda zvechokwadi. Haana kunopedza nguva ndakabva ndayambutswa ruvaro kwamuri. Ndo zvinoita mweya mutsvene vana baba nana mai. Ruvaro kwamuri. Musatarise kurasika kwemunhu, munhu anodzoka padzakasungigwa ndo padzinosungunukwa. Ruvaro kwamuri. Ruvaro kwamuri. Ndo zvakaita izvi mudzimu unoera kuti ndifambe saizvozvi. Ivo vakatuma ivo ishava handidi navo. Mukatenge kuzvinzwisisa asina handidi navo. Noti kuvaprofiti vose basa hama chandiudza pano mweya mutsvene. Ruvaro kwamuri. Ini nenyama yangu ndanga ndichitotya. Ruvaro kwamuri. Asi denga nekudenga rinoita rakanyara kwai musa mumanyire kwai muteere picha na pichana. Ruvaro kwamuri. Iye uyu murume uyu muteere picha na pichana. Zvino isakada kuzomhanya asi zvino ndapona. Ruvaro kwamuri. Vakandituka oreta sei? Mukatuka ishe. Pese paunenge uri tinopedzerana. Ruvaro kwamuri. Tinotopedzerana kutaura chokwadi. Zviri nani ndife. Ndivo vasari vachiyambutsa Mwari. Ruvaro kwamuri. Zviri nani ndife.